Volesa rumba. Unopengera dzikama. Volesa ndarumba kwake. Kwe. Izezi volesa ana gogazi mdeni nkule. Izezi. Jesus. Ande koko. Fosa da buda. Maruka ngano. Asisho. Shwe. Ndikakudedza unoita uchiti. Yanu. Worozo rudemba mangu. Tomosi. Zoka kuno rudemba mangu. Kubuda. Kubuda ndo. Rushanderwe. Nara udase. Ndinoti ndingagarire kadora ikako. Kadora saka vorozo ndiani maramu. Ichori nani? Mai ndopedza naye. Kupedza naye. Ndopedza naye ndinoti kuti ndakagara mumba muno. Pedza naye. Udase wewe. Rupengere. Urutobata. Manje mira uno. Timos, wakadza zonzo. Kuzomunoita ngozi pano nei. Vorozo. Mira. Wauda juju mira ipapo. Mira. Dapo. Rasa. Sawira, unofira mahara. Mukadzi haugone. Hondo yacho haugone. Unofa mukadzi takasara nayo. Yawa. Zvinosiyana nazvo.